Vakomana vanonga varege kutamba naSaruwaka. Saruwaka is there for citizens. Kuti nyika isunungurwe. Ari after revolution. Geza, nyoka yemabhunu, Saruwaka, they are standing for the truth. Ine urombo nevese vaya vari kungokura zina nebasa rese vari kutumwa vane varakashi vachitaura kuti Saruwaka akadya mari. He's not the type. He is different from those who are greedy of money. I want to assure you, musabate-bate Saruwaka. Kabata-bata Saruwaka, kabata pasipo. Yeye akadya mari, ukamuna achidya mari. Ndiwe wakamutambidza mari yacho. Une evidence. Ndamuchida kungoshandiswa imi nevarakashi. Why musada kuti Zimbabwe iende mberi? Hamunyari chaizvo. Sei muchishama muromo pasi pamusoro muchitaura zvisina basa. Saruwaka akadya mari. Saruwaka akadya mari. Ndiwe wakamupa iwe. Ndiwe wakamutambidza mari iwe. Dai muchiziva pfungwa dzina Saruwaka musingatauri zvese zvamukutaura izvi. Anomakwa ndiye ane bhora saka muri kutonyangira yaona. Hapana gemu ramuri kuzoita rinobudirira. Zvenyu ndezvekuda mari chete nekukara mari. Muri kuona hurumende kuregera vana vachidhakwa. Vana vechidiki. Young generation iri kuparara. Hamusi kurwadziwa nayo. Padii kuti pamotikari dziri kudisputwa idzo all over the world. Nevana tagwire ivava vari kupa motikari vanazvo. Vadi kuvaka something zvokuti maindustry vana vashande vawanira vana zvokuita. Vana vari kudhakwa nemutoriro. Vadi kuti vavaunganidze vaite project svini yekuti vana varambe vari busy. Vachivhurika pfungwa. Vasiyane nezvemadrugs izvi. Vadi kuzviita zvakadaro. Handi muri kuona kuti vari kuuraya nyika. Vari kupinza madrugs ndivo vakuru ivavo vana vari kudhakwa. Ende vari kuregera vakadaro vachiumburuka nemadrugs vachiona. Mapurisa acho ari mazviri. Saka muda kuti nyika inoenda mberi sei yakadai so inovakika sei? Inovakika sei nevana vari kuumburuka? How many vana vari kudhakwa muZimbabwe? 99% yevana va-addicted nemadrugs. Chii chakadaro ichocho munyika isina mabasa? Musi kuona kuti nyika ina mabasa here? Saka vai muchiti vanhu vari kuda kutigadzirira nyika kuti navadya mari kuda kuvasvibisa mwoyo. Masitupid vanhu. Hazvishande. Siyanai naSaruwaka. Siyanai naSaruwaka. Please, I beg you. Ndozvandiri kutokutaurirai kuti mukabata-bata Saruwaka. Mabata-bata vana vese macitizens. Isu macitizens matotibata-bata. Saka musabate-bate Saruwaka. Nyika yakadhakwa iyi. Onai kuti hamuna zvirimo muZimbabwe. Maresources mangani musingafunge. Munoti tsoma-tsoma naSaruwaka. Mune maresources mangani muZimbabwe. Madi kutsoma-tsoma negovernment. Madambudzo. Madi kuita tsoma-tsoma naye. Hamusi kuona zvaari kuita. Hamusi kuzviona here kuti nyika iri kuurayiwa imi. Hamusi kuzviona kuti nyika iri kuparadzwa here imi. Muri mapofu here imi. Mapuwa mari munotaura zvina basa rese. Tengwai but musatengese nyika. Isai mari muhomwe idyai but musaite zvokuti nyika isaende mberi. Tambirai motikari idzodzo kuti nyika ngaiende mberi. Nyika ngaiende mberi. Endesai nyika mberi. Muri vanhu vechirume kai. Wai mukagarira pfungwa kudaro so. Muri kugarira pfungwa muda kuzoziviswa nani kuti nyika ngainake. Imi hamusi kuzviona kuti nyika iri kuparara. Hamusi kuona kuti maChina ari kukokota. Hamusi kuona marori ese ari kutakura nyama, ari kutakura maresources, ari kutakura ninge achiendesa uku. Marori ese ari kufamba usiku nemasikati. Muri chii chiri kuitika ichocho? Ndichi yamiri kuenda ku mari dzacho dziri kuitei. Kutenga motikari dzekupa vanhu kuti 2030 ivepo. Ndizvo zvacho izvo zvamuri kufarira imimi.
vhurai pfungwa, vanhu vechirume, vhurai pfungwa, batanai parevolution yagezana nyoka nemumabhunu. Vakajekerwa chaizvo chaizvo kuti zvechokwadi. Let's say it out, and they said it out, and you don't want to follow. You are just there after money. What is that? Inokusvitsai kupi mari isina maindustries? Inokusvitsai kupi mari isina mabasa munyika? Inokusvitsai kupi mari isina chainomisa? Painobva mari hapana. Muda kuti muzowana mari inobva kupi? Saka I want to assure you that there is nothing which doesn't come to an end. There is nothing which is going to come to an end. And muchakohwa zvamuri kuita izvozvo, muchakohwa kudhistroya kwamuri kuita ikokoko, muchazvidemba. Dai takasimudzira nyika yakaenda mberi. Nyika iri kuparadzwa kai, kuita kuparasurwa. Makatarisa muchingoda mari chete dzokuti mutenge shuga nedoro. What is that? Hamusi kuona Tagwire iuyo mukachibhebhenenga. Why are you not voicing? Muda kuvoisira Salwaka ari kuti nyika ngaiite zvakanaka. Muda kuvoisira Geza Revolution nanyoka yemabhunu zvisina basa. Mavoisi enyu ngaiite zvinhu kwazvo. Siyai vanhu vari kuita basa ravo vaite. Indava so munoisa tsvina pasi, zvingafanira kuti pazorwe tsvina, munoda kuzora tsvina, kuzora vanhu tsvina. Imi varakashi, itai mushe varakashi. Hey, Sarwaka akadya mari. Sarwaka, is that the type of eating money of greatness? He's not the type, that man. He's a man of God. This is spiritual warfare. It's not physical war. Mufanira kuziya izvozvo. Zvino kana makadhakwa mune bhabharasi, ngazvipere.